Ivapo Kare Audio Books patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko, Chitsauko 5. Kusimuka kwakaita Munondidii achibva kwaNyagumbo, mwoyo wake wainge wangoti rengu rengu. Haana kunge afadzwa nezvaakanga audzwa naGora. Akaona kuti dai ainge auya ari munhu bedzi, aidai akaitwa zvimwe naGura. Kurambwa naGura zvaizoita kuti Munondidii asuwe zvikuru kwazvo. Munondidii aifunga kuti Gura aigona kuzopa umbowo kusvondo, zvese zveupinduki hwake zvichibva zvati mbombombo. Nyika yaizomuona sembwa inotevera panodyiwa nyama, pfuudza isina muteveri. Kuitika kweizvi kwakazoita kuti iye atadze kugara zvakanaka machinhewa kana maguta macho mose zvamo. Achifunga kudai, shavi rake roupfambi rakabva rauya. Shavi rainge rambosendekwa nezvesvondo iyo ainge otevedza. Twaiti tukange twauya, havaizomuziva kuti ndiye mukadzi uye akaisvonaka. Akatanga kugutsirira musoro akamira nechigwenzi, kumeso kwake kuchiratidza ruvengo rwaidzima moto. Ari kuda kutosimudza zvake musoro nhai? Anditi ndiri pfambi ini? Icho ndakamutadzira chii? Kumba kwangu anouya ndichimubata zvakanaka. Haandipi kana nesendi zvaro asi nhasi ave kuda kunditi nyongoro nyongoro. Ari kufunga kuti akangwara nhai? Zvino tinosvitsana kwamvura yacheka makumbo gore rino iye ai achingunorwisana nepfungwa idzi akadarika kamwe kakomba ndokutanga kuungurira zvake huni. Uku aiungurira huni nenyama chete, pfungwa dzake dzaiva dziri kwakadzama chaiko. Asi chiri kumudari chii? Kutya kana kuti haachada zvake? Kana asisichadi zvinoreva kuti ini ndafumukaka ini. Zvinoreva kuti ndan'orazve saka ndave hari yofanzi rofa ini. Asi akatanga kufunga zvekare. Iye zvino aiva oda kusunga kasvinga kake. Kana asisadi ndinomuita sei? Ini ndinomudawo murume. Akandirega ndafumuka. Akaramba akadai akaona anomuruma nzeve anondirasa kwakadaro uko. Zvikadzamara zvadai zvatoipa. Anoda kudyiswa mutuvi wenguruve kuti ative nhai? Ko kana zvikamuipira akafa ndinoita sei? Murume wevaridzi ka uyu? Regai ndione. Akambomira chinguvana sechimumumu achifunga zvikuru kwazvo maererano nenhamo dzake idzo aiva ainadzo. Akazoti cheu ndokuwana aikazve zuva raenda, munhu ndokutakura svinga rake ndokupinda munzira akananga kumba. Akasvika kumba kazuva kachipo. Akatora mugomo wake ndokumhanyira kutsime. Adzoka akakuhwidza moto. Nguva yose iyi ainge ari kurwisana nepfungwa dzaiva mumusoro make. Ati garei garei akaona kuti akaita zvokutamba gura aizopurura. Saka akarovera mwoyo kudombo ndokutanga kuita izvo aida kuita. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Akati panze bwa ndokunangisa nangisa madziro emba yokubikira akashaya. Akaenda kumba yake yokurara akashaya zvaaida. Akazoti anangisa madziro etsapi achibva achiwana icho aida. Chigwaukwau ichi chaiva chiri padombo rainge rakabata hwaro hwehozi chichizambira zvacho zuva. Munondidii akanyahwaira ndokutsvaga dombo. Akaona mhitsa ndokusiti nhonge. Akamira chinguvana ndokubva arega. Akaisa dombo pasi ndokundotora rusero. Akauya narwo ndokunyahwaira zvakare. Asvika pedyo akatanga kuimbira achiti. Gwau kwau rovera musoro padombo, gwau kwau rovera musoro padombo. Icho chigwau kwau ndokutanga kurovera musoro padombo chichitevedzera rwiyo urwu. Zvachaidai izvi Munondidii ainge achingonyahwaira achisvika pedyo nacho. Chati pano napapo akabva achiti kwidiba norusero ndokurisimudza rumwe rutivi. Apo dzvombi iri rakati ndochipoya rakabva ranzi nerusorwe rwuya napano pakati pomusana ga richibva raramba rakadaro. Rakadopinimudza asi midzimu yainge yadimbura mbereko. Munondidii ndokuvhaira nomufaro. Zviro zvainge zviri kuratidza kuzofamba zvakanaka. Akatora nzara nezvidya zvacho osara nazvo murusero. Asati arasa musoro akatora rurimi rwacho ndokurwuisa murusero zvekare. Zvapera izvi akaisa mvura pamoto ndokuisa huni zhinji kwazvo. Akaisa tsaiya parutivi ndokuchibuda panze kuti aende kuzumbu rehuku. Akandoriti kwiyo rino muchochororo waro jongwe ndokuuya naro orikwidibira netswanda seri kwesasa. Musikana akatora chigwidzi ndokukwira pamusoro pacho otsvaka tsvaka mumbambariro dzemba. Akamboita chinguva aripo achitsvaka. Gare garei akaburitsa kagarafa kainge kakati tsvaa nechin'ai. Akati achikaona akabva asekerera. Akakatsveta murusero maiva nezvimwe zvacho. Akaenda kutsapi ndokuuya nerimwezve garafa raiva nomukaka wehumba. Aunganidza zvese izvi, Munondidi akabva atanga zvake kushenaira kushanda. Akatanga kubika sadza. Apedza, akasiya aviga midziyo yake yaiva murusero seri kwesasa ndokuenda kundoundura huku yake panze. Savanhu vainge varangana kusango, akaziva kuti Gura haairega kudanzura nokwake musi uyu, saka akagadzirira akatsiga hana. Yapera kuundurwa yakachekwa-chekwa, imwe yose yakaiswa muchikari kusiya kwechiropa, mapapiro nezvidya. Izvi akazvitora ndokuzviisa murusero. Akatora chiropa chiya akaenda nacho kuchigezoro chake. Avako, akachitenderedza nechiuno chake, pedzezvo ndokuchifambisana pakati pamakumbo, zvose nemuhapwa nomuhuro. Chapera chinhanho ichi, akadzokera kumba zvakare ndokumwaya nyama yose nomushonga wainge wakakuyiwa wainge uri mukagafa kechin'ai kaya. Izvozvi ainge akapfugama. Mushonga waibuda mukagarafa aka wainge wakasvipa segarafa racho. Pawakadonha panyama iyi, nyama yakabva yasanduka yosvipa somuti uyu. Yose nyama yehuku neyedzvombi iya zvakaita zvimwezvo. Zvose zvakazomwaiwa nomukaka wenguruve waiva mugarafa hombe chairo. Zvose zvaitika zvakazoiswa muchikuva kuti vari kumafuramhepo vaone zvekuita nazvo. Akasiya zviripo munhu ndokudzorera tumwe tunhu twake twese. Akadzoka chinguvana ndokutanga kuombera akapfugama namabvi achiteketera. Ndinzweiwo vari kumafuramhepo. Muchindiona kudai dambudziko ndiroro. Handingafiri mugota vamwe dzimba dzichipfuta. Wandada ndiyeyo guramatunhu weshava. Eeh ndiburitsewo mudambudziko iri. Imi mbuya vakuru ndi. Akabva atanga kuhotsira munhu ndokugara pasi achiombera. Ati gare garei akarisimudzira. Imi mbuya ndimi munoziva maitiro azvo. Dai musiyo ndakasiya nyika kare kare. Chindionaiwo ini muzukuru wenyu. Apedza kutaura akagara chinguvana Achiombera akamirira kudai. Akahotsira ndokudzvova zvakatyisa kwazvo. Gare gare dikita ndiye teu ndiye hotsi hotsi. Zvakare munhu oshingirira kuombera. Chinguvana nyama yose yaiva murusero yakaiswa muchikari maiva neimwe. Musikana ndokutanga kukanga nyama. Mombe dzakazosara dzodaidzirwa kudya kwapera kugadzirwa. Somunhu aiziva kuti chikomba chaiva saimba, aida kuti Gura aende adya. Munondidii aiva abva kundozora mafuta ake eshato apo akasangana naGura parukova. Aikazve, ndiwe? Hini ndava kundivhundutsa zvakadai? Munondidii? akabvunza. Kukuvhundutsa? Wanga usingazivi kuti ndiri kuuyasu? Aiwa, ndanga ndichizviziva asi handina kumbofunga kuti tingasangane pakadari apa. Ona munondidii? Ini handichagari. Ndozokuona mangwana. Ndikagara mai vaSekai vangazonyumwa. Ndange ndakuurayirai huku yangu, chipinda udye wobva waenda zvako. Sadza ndakaguta. Zvino unoreva kuti huku yangu ndaurayira zvangu imbwa dzavanhuka? Unoti ndinoipedza ndega here izvo uri kuramba? Chirega ndipinde, ungazofunga kuti ndakuramwira. Akadaro Gura achipinda mumba. Akapinda achiratidza kuti ainge asingade zvekunonokerwa kana napaduku pose. Uyuwo munondidii akabva ati nechemumoyo, Nhasi wakuvara. Ndokutanga kushenaira oburira chikomba nyama. Akatora mwenje ndokubura chiropa chehuku, zvidya, mapapiro netumwe tunyama twainge twuri murusero. Uyu wogura paakanzwa kunhuhwirira kwehuku yakabikwa, rute rwakabva rwati kobu mukanwa gomana romirira kutsabvura. Akabva apiwa mvura yokushamba mushure ndokupiwa sadza nenyama. Ndatenda nekuteerera kwenyu.